Kanengo Oyora Pavana Kanengo Oh. Yes, yes, yes. Oh, you are Ubo. You are going to have to run, I was able to get a lot of money. Na Sekuru Tash, na Sekuru Kafera. Saka vaingotera matikiti abwisa maclip edu vachikandwa maclip awo 22 February 22 February 2022. Okay. Saka yane gore nituma nen 12 months. Saka uchimidzi takasvika ningauti 2 years. Saka vakabvira kudhara vachingoita saizvozvo. Saka chakazondirwadza man ndakamboinisa report ku police. Vakanditi nini imi masekuru hamusi mabirwa nechikonzo kuti imi hamusi hamuvhurise kesi panapa rekuti imi hamusi maita sei mabirwa bhosi tochida munhu anenge akasenda mari ende anenge achiti ndeye atinge chiti mbavha ndianenge chiiana kuripota saka chakazoitika nechekuti chakazondirwadza mangu mumwe musi zvangu ndikutenda kubasa ndikusenda sekuru mari yasvike ndikati wasenda papi zvo ndasenda pana petrono yadhuwe imwe yacho mumwe wacho bvafona zvandasenda pana mutulisi muwe ndikati wo ndovana senda ndo madetails acho akusenda madetails acho ndakatozoona namba dzangu dzechitupa ndodzatovapo ndodzokutoshandiswa kutosendesa mari ndatogadzira chitupa changu chikanzika ne Kanengo Kanengo saka uchimedza kuti kana muzokoda kusenda mari anongoona chitupa chakanzika Kanengo Kanengo about asho ndatosenda chiseguru Kanengo saizvo saka ndikabva ndainonokumbirawo pasi vadzimu ndikati no hatingaregere zvinhu zvakadaro vataisa bute pasi vataita zvakaita chivanhu changu vandangomuka mumwe musi vandangoudza mapurisa ndikati no munhu watiri kuda ari kubeti bechi ndokune munhu wangu zvikanzi tingaita sei kuti mubari ndikati itaiso ndapa motikari sho akaenda watora nezuro rakauya nao saka pane mwana musikana 120 years ndiye petroneya dhuve wacho saka petroneya dhuve aingonzi ainotoroswa mari achibhadharwa $5 akati munhu akasenda $300 iye ubva ropuwa $5 waipuwa R20 yekuti ainokwira kombi achibva kumarokesheni achienda mutown waipuwa R20 R10 kuenda R10 kudzoka then apedza atora mari kana inge $300 kupuwa ake $5 awaita basi saka vairova vakarova vanhu vakawandisa kusouth africa muno muzimbabwe vamwe mai kusouth africa vakatonzi na muturisi zvikanziwewe kuti zvinhu zvako zvikufambira zvakanaka bhoirisa nyama ingobhoire ngobuda toro pambichana wobva watanga kudya nyama yekuti mamipa akapera akadyiswa nyama mbishi yehuku isina sauti saka inini kumashure uku ndakambotaura naye marimwe zurai ndobva andisendera meseji kuti sekuru iye zvinhu zvisofa ndakuda kuita sei ndakuda kusiya vatoda mutiona sha iwo haona mazuva akawanda iyo ndokukubata manje manje
Ganza sekuri nui ah mfuma kandi bata nda fasha kaya. Saka nasi nazo mfuma nazo kuhune naro yere. Kachinza sekuri show chwani mandi bata. Kasa kachweta say. Ganza sekuri na mfuma mla mundele gerero unkatino ina ndupa sekuri kure gerero chuko zita unaku bira mimi maro bira wazukuru am niku nyanga zasta sekuru kanengo. Saka wari muro doyo kuto vaku Betty Bridge. Wari muro doyo kuto vaku Betty Bridge. Msoja, are you military police? I think I just sent Omar again $120 But to phone out, can see I should have phone now. I was going on a Mbavha, and I'm tourist. So, Gashin's Marimay owner, can the battle and my police are Ganza. Would to Marana and I to throw him back to about the student of police. So, to my police, can see Munato Gokwe. Ende unochino kwazi ndichikuti kuti anosenda mari abatsirwe munhu wacho ubvangoita zvinhu zvekuti handinyese kuzvinzwisa chinyi chimboitika ipapo atora mari kuti azovapa kana patient kana tazomubatsirawo hapana saka ndoona iripo mafambiro akaita nyaya saka nyaya iyi ikuenda kwangwana kucourt ende vanhu vabatwa pana account pamvachara ndazvachitana account ya Sekuru Kanengo Sekuru tashuna Sekuru Cafe hanzi tino communicate sei nevazukuru pamwe right zvanoita manje chekuti pama account yavana yesa vangana account ya Sekuru Cafe vane mafoni 15 mafoni yavana ende nawira apa ndekuti number dzao dze phone havana I number 1 vane manamba akawanda asi iwo asi vaka register ma number Vani kutenga mara ni maastriti, wajibushani, wajibushani. Wani ya mama, ya maastriti ya, aninga ni maastriti ya wano? Aninga kutenga, aninga sinawa, aninga munu, aninga kutenga, mezo neti kakuma ikunita. Taishu kumbiro kutuwe ikunita, please, kana muna wakaya, kutengo online phone, nga hatenge ni shtupa chaki. Wachukutikana kutuzutukwadi, shtupa chiki ndi chaki liye. Mchukunzi kutuwa anu, wakubiwa. Ndi amisindega ndukubiwa. Waka wandi sarukubiru wama bengi wakutu wamari saka wakumana wachita wana mapurisa wachita isusu pa kutanga tika zoona kutinga tinga itese wakunga waisa mapictures mai Nigerian wachibuisa jumari wachitu norombesa mavideo imari wachibuisa mara wachibuisa mara saka tika zo garapasi watazo chua kutanga unanga yu kupisa paru jonde ipi nufatano muna kupisa sofa ni Sekuru Kanengo saka ngatende kuna Sekuru Kanengo koku tiki Sekuru akabudisa mavideo yobudisa mavideo download wesa clip kwao umwe pa Facebook ndozvango vakuita vakushindo Sekuru Kanengo saka vashanda varangani varo matora kuti vanhu vashanda vari 4 asi vashanda vari 2 handiti saka mumwe nemwe anenge ane Facebook Facebook page yake uye anopera na 119 umwe anopera na 42 umwe anopera na 32 ma Facebook page yao ngana. Saka zvangana ma Facebook page yao vaingoti vaishanda vese asi kuti usaid kwaka akakanda clip rakanaka. Ma clip atanga akanaka wana kakunza kunoona ma page yao vanenge vakumhanyira ikoko vakunoti Sekuru ndoda kubatsirwa namba dzine vanenge vanenge vakaisa pa screen ima kuchifona ikoko. Ma kutotaura nao vakutokusendesa mari. Zvaita kuti vakakusendesa mari vanoti munhu anga akunesa vaibva mubadhirection yekufidhiri kuti aimuchende kufidhiriti makasvika pafamily city modzika ipapo moenda kunobatsirwa Sekuru Kanengo vaitoti unoenda kubatsira kumba pavanenge vachiuya vachibva vauya kuna Sekuru Kanengo kuna Sekuru Kanengo chaichaiwo wozosvika zonzi mari ndakasenda 150 ende mari yavo vanga sina basa kuti munhu angoti ndine $20 kana $10 kana $5 vaita kuti sei saka apa ndirikupa yambiro kune vamwe vasara nekuti chidzidzo kune vamwe zvotada zvataida mapurisa vazotirambidza kuti hatikwanisiri kuti tivatire mavhidhiyo vatirambidza nechikanzi kuti mupurisi hautenderi saka tachingoti mangwana kana nimana newsnet vanofanira kuti vaende vachitopinda mukoti vachiona mbavha dzavo dzavakabira mari vachitarisa kuti ndovanhu vaya vainetsa vaya ndovanhu vaya vainetsa here vaya saka ndozvati kutarisira saka kune vamwe izvezvi kwatoita kokuno vatitori panzira iyoyo yakafana neiyoyo yokupota achibira vanhu mamafoni achivanyepera achidi vachidi kugara vasiyana nazvo zvinosungisa unoenda kujeri hanzi mati vaishanda vari vaviri vese vakabatwa here nakuti vakabatwa vanhu vangani orit mbavha chatichaa dzaita zvemafoni i2 mumwe wechi3 abatwa munhu aiwe kutumwa kuti kana ndaingoipa aisiwa madetos mari yake mumwe acharomashuku akasarawo
munhu aingotumwa inzi Petros aingonzi right isapa nambe muzukuru Petrone ndaye inzi ndogo kukanengo kana wana zvinetsa zvakunzi ano ukona gogo kanengo vacho baba 20 years 20 years vaingoti kana waona zvinetsa kunzi ini ndiri busy ndikumbopinda ndiri mudare saka iwewe ndakupa madetails yagogo kanengo obva anosenda yakanzi Petrone dhuwe zvakare uyu Petrone dhuwe aizi hongu dhuwe aichi anechitupa chaishandiswa kusendwa mari achizopiwa akakomisheni kamataura ka $10 kana ka $5 aizi here kuti vanhu vanotoshanda navava ibabva kana kuti zvakaitika nezuro mapurisa anzi Petronella uyu munina wake aidana na mtulisi anova rasta ndiye mtulisi waidana naye saka paigara mtulisi Petronella anga asingapasiye saka zvakaitika nezuro manje ndofunga tadaro tagara pasi tobva taona kuti haningaite sei ndobva kwaimwe muzukuru anoshanda kuteachers college kana sekuru ndakabika $40 yangu but ine mari yangu ikundirwadza but ine so far ndisisina mari yekuti nini ndinotora mari yai tobva taenda kumukuru headquarters but anoreport taenda kumukuru headquarters zvakachinzi no zvatachiita muchisenda yemari mosenda makaisa double sekuti Petronera kuti mari yagone kuitora isu tobva taisa vanhu vedu vepolisi vekunkuru vaya tikwanise kuvabata ndofunga takabva taita saizvozvo saka Petronera ndiye akatanga kunobatwa nemumwe wacho mujaindi uyu sitake ndaringi ndatikanganwe zvake ndiye akatanga anzi Alan ndosarake ndiye akatanga bhozi paakapetrona paakafonerwa achinzi mari yapinda bhozi zvavaiita vanhu chekuti vaishandisa chitupa chapetronera chete ende chitupa chaishanda ndechake zvechokwadi but nawo yainge ichiitika ndekuti mbanhamba dzefoni vaingotora nhamba yefoni yambavha ya Alan isina zita obva tora chitupa chapetronera obva tora nhamba ya Alan obva zvisanganisa saka meseji yaipindira mufoni maAlan anditi Alan ochibva afonera Petronera kuti muchena unotora mari meseji iyo saka iye paakabva anzi handina mari akabva apiwa $20 kanzi enda ndichateera saka pavakafona nezvo zvikachinzi sekuru vachiti muzukuru tichiti sekuru zvikachinzi mari yenyu mimi haina kuita sei haina makanganisa kutumira matumira dhabho kanzi ndagadzisa mishenda yemukombiyuta chete munosvika munoita sei munotatogadzisa kudhara kunoku saka musikana uyu paakanosvika Petronera achitati anotora mari Alama ikabva yachembozi zita rake ranga ratipa kutara mwarangonzi kwe ndobva anzi mira apa timbogadzisa zita kuti kutogadziswa izvezvi mapurisa akabva kunoku ari abva svika vanobata Petronera zvikanzo nani zvikanduna uyu vanobata Alan Alan zvikanzi aive ndikudze chokwadi inini handisi ndega ndine mumwe wangu mukuru anova muturisi zvikachinzi handei Petrone abata kubva anobvunza kuti tudzi vanogara mutusi unopaziva zvikanzi ndi handipaziva zvokuti Petrone panogara vakomana yaatopaziva akatopaonawo nezuro mbedi bridge mom ndobva vatosumuka vese ndokubva vatoenda kunotora mambo anova muturisi weyo ane nhamba dzinopera na 99 ndo dzavakazonotora nhamba dzacho ndokuzounzwa kunoku vasvika kunoku vari pakati perodhi vari kufamba vazukuru vangu vachitokanda mari vachikanda mari vazukuru saka mafoni 15 aya ndianeswa matare vakaona kuti iri renge raakupisa bhozi vanenge zvavaita vaita vakakandirwa mari vakaona kuti munhu akuramba achifona ndobva ramba kukwachwa foni ndobva reswa pasaidi rosendwa futichi vaitoti kana vakasendwa mari nemalainzi yavo muzukuru wakatora nhamba ipi nhamba dzedu yakahekwa wakakanisa kusenda nhamba votitenga vaitogadza futi confusion kuti baba wakasenda mari hapasi sei vakatikupa madetails chiyachiya muzukuru obva asenda ndo zvangu achiita ndivo here zvakare vana mutulisa vane manhamba ekusouth africa zvakare kuti vanongotiiwemumari ndivava ndo vane manhamba ekusouth africa vane manhamba ekusouth africa sekuru kanengo vana nhamba ekusouth africa sekuru kanengo vanogara muno muzimbabwe saka ndakawakuzoona wakuzosendawo mari kusouth africa amene unongone shavire kudirwa une mhepo dzekumusha kwenyu ndofunga dambudziko roi rakaramba richiitika asi takagara tataura kuti no vazukuru musasende mari panhu pamusina kubvira maita vhidhiyo
Muda kusenda mari isa video call but iyo vairamba kusana video call vasukura ngonzi nemuna damu dzakawa akutongofona wakatombofona pano nuno kudzisa video call unzi ah sokuti kuti ngo ansuda vana kuti ndisaka muchibirwa kune vazukuru vari kuona zvinezvi vakatumira mari kuna na mutundisi vava kana kumwe kune vamwe manhamba kana vamwe vazukuruwo vachitoni confidence yekuti ini ndakatumira mari kuna Sekuru Kanengo asi kubapa vakangotora mari Sekuru Kanengo aya vachida kundiita se kutibatsira mumatare angu mungavape advice yekuti zvifambiswe sei ichocho chokwadi inini pari zvosofa tine dambudziko rikuno dambudziko risu rakamira rakadai ndiri kuti mafoni edu isusu kunyanya foni yangu ine more than 4,000 or 10,000 rand saka dambudziko rinechitika ndiri kuti munhu akandifonera kana akasenda mari ndogona kumaka stara yake ndonyora kuti muzukuru nhenge pandinopedza almost 30 minutes ndichizomupindura nguva dzakati zita rake renge ratofundwa futi ndoenda kumashure but ndozomutsvaga ndizowafonera ndizotaura nawo ndichiti izvi ndakutumira mushonga izvi ndakudai ndakudai vamwe ndovatumira mushonga vamwe vanganonokerwe vamwe vozonzwa kuti asi kuti ndiri gogo sendangu yakaita ndakudaro zvakati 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 saka advice ndeyekuti vese vaitumirwa vakatumira mari mufone maSekuru Kanengo ndoda kuti mufone muchibvunza kuti Sekuru mari yemakaiona zvechokwadi here ndimo ndakatumira zvechokwadi chokwadi here tichitaura tese nevideo call saka ndakuchiti nini musi wemandi yatiri kubata iyoyi ndopa tichaita ma videos call nemunhu wese ndomukana wandichavapa saka mandi ndosaka kuti vanhu vazhinji vari kubva kunze kwenyika vari kuuya muno muzimbabwe vamwe vari kubvawo nzvimbo dzakasiyana-siyana kune kwakazara saka ndichambotomandi ndomborovha ndomboclear vanhu vari kumafoni vanotumwa mushonga tokatumira mushonga kune DHL ndiyatinotumira nayo vanhu vararami vapore ndikuona zvakare zekuti chitupa chenyu ndiwo chimwe chakachitoshandiswa nana mutulisi kupa mari izvi ende kushandiswa kuchitupa chenyu ndokwamba kuchipa confidence kuvazukuru kuti vabva vati ndatumira chitupa chaSekuru Kanengo seka regaichitumire mari ikoko chashandiswa sei chitupa chenyu inini zita rangu chazita kuti Sekuru Kanengo izita remudzimu inonzi Jimson Nyasara zita rangu saka wakaona chitupa chakanzi Kanengo Kanengo zvisizvo saka iyo vazukuru zita rangu neSekuru Kanengo but chitupa changa chakagadza chenzi Kanengo Kanengo vozita rangu navaizivi saka zita rangu nonzi Jimson Nyasara ndozita rangu rokuberekwa navanhu ndozita repachitupa saka Kanengo Sekuru Kanengo izita rasekuru unova mudzimu unosvikira pandiri saka chitupa changa chakagadzira kunzi Kanengo Kanengo kuti kuti kana munhu akaona kuti asiwa ndiSekuru Kanengo anobva afara kuti ndakuchitumira mari nekuti ndikanengo ndikanengo tichitaura kuti Sekuru tichipedza tamuna December vazukuru vakawanda vanhu vachibva kumabasa nguva muno muzimbabwe vamwe vanotovhara sumbura takunda muchristmas vamwe vozovhura kana kutanga kwecounty second week yajanuary vamwe vanenge vachibvawo kunze kwenyika nguva dzavanenge vazoona hama neshamwari dzimwe ndovari kutofona vachiti ndonguva iyi ndinokwanisa here kunge ndichiona Sekuru pachristmas tichitarisa zero rechristmas nerenyuye muchange muchishanda sei Sekuru vazukuru vabva vaziva kuti Sekuru vanenge vari kuchristmas kana kuti zvechristmas hakuna Sekuru vanenge vachishanda chinhu chokutanga dare rinonzi Sekuru Kanengo idare hombe chipatara izvezvi makabva panapa varobert mekaenda paharare hospital musa 25 December vanenge vakavharaya anonga akavhura ka saka isusu hasi kuenda kuholidays nekuti dambudziko ka harina off ende matambudziko haana zororo nditi matambudziko anongouya nguva nenguva ende dambudziko rana richiuya ka rinongouya rakangoataka chira rina basa kutanzi nhasi kune off kati nhasanziwo wazorora ndesaka muchiona kuchipatara kwero kwakawanda madoctors nemanesi kuti vanongochinjana kuti Monday to Friday to Sunday hapana munhu anonza arofa mukaenda nhasi unoona kuna nesi nengi ukaenda nhasi kuna nesi nengi dokta chachaya abude ari pabasa saka isusu hatina ofu ofu yedu yatikatoita Christmas yedu ndimuna November
Saka basa tukaendera mberi isusu. Chikuti tungazokushata kuti tatu December kuti kuti vanhu vanazombokuona tozongobuda kuma 33 tapedzo basa. Ndite bosi izvi so far vanhu vari kunze kwenyika kuna na America, South Africa, nyika dzakasiyana siyana. Ndongo yari kuyo ndongo kana vanokwanisa kuwana. Saka ndongo anoda kuti vaidzokesa zvomusha. Matambudziko anenge achinetsa saka ndongukana wacho. Vazukuru vakabirwa mari vachitumira kuna mutulisi muve vakutumira dhuye na alanwo chakadaro. Vakaita sei kuti vakwanise kuvhotawo kumapurisa ari kuita nyaya? Ndambudziko ripo nderekuti ini handisi kukwanisa kupa inamba dzemupurisa ari kuita nyaya. Okay. Chandokwanisa kuita ndechekuti vese vakabirwa vese munogona kundifonera sekuti ndakabirwa mari. Then don't have to pay number. You put this out with a yayo, Mochumu Fonera, Moshita or a nai, Anuku record the statement to Muricoco or four. Didn't have a Maria Cat, in the Gabriel Maria Cat. Not up so far, run so far Batwa, Ivanoa six, Ruanoa Batwa. But the Richard was sent to one of one dis by Tumira Mara, Marcus, the woman, what about Trapa Fonera, a not Trapa, say, look at us, Rabat. Asi ari kumere nyaya dzake kana kuti ari kuramba kusimba. Muturisi haasi kuramba. Haabvumata, haasekuru ndagutsika kuti muri sekuru zvishuwa. Muturisi haasi kuramba, ari kutobvuma mhosva yake dzese kuti aone isusu kuti titange chinhu ichi takachitanga 22 February. Tobva matangana takaita takatanga taona kuti isusu kuti zvinhu zvibudirire. Takanga tichimboisa ma pictures yaya yanzi vanoda mari yaya dzekuromba dzedzi ma Eastern Band. Saka takaiisa vanhu vachiuya vaiya one one. Saka takazogara pasi patozoona kuti kuti isusu zvinhu zvedu asi kufamba zvakanaka kuti mari yedu iwane tingaite sei. Ndopa akaona mavhidhiyo asekuru ndobva atanga kucreata gurupu ravo ndobva atogadzira gurupu rovo kusvikira after now nanhasi so far asati adziitwa. Saka rakamira soumbo rekuti rinofanira kuenda kukoti ndokwachazodhiri ikoko. I want to attend. Kanengo Oyora Pavana Kanengo Arapavana.